Muti unoyu wamuri kuona muti wakangotanga wakafanana nemiti yose. Muti waitombova nemashizha egreen. Muti waitombova mumvuri wekuti vanhu vaiti vakasvika pauri vaitosvika vobva vatogara pasi pawo vachitandara. Muti wekuti kana shiri dzaitomboisawo matendere pauri. Asi iye zvino nepawasvika rangova zidanda waoma e, vanhu vakungoudarika hapachisina munhu achada kugara pano. Vanhu vakutotora, vanhu vakutoshandisa demo kuti vange vari vanonoripisa vange vari vanonopisa muti unoyu. Asi pakutanga vanhu vakanga vachiuyemura vasingade kana kuisa demo pauri. Vanhu vakanga vachiuyemura vachiuya kuzogara pasi pawo. Asi iye zvino rave danda rakaoma, hapachisina munhu achada kumira pano, hapasina munhu achada kuramba akaritarisa. In fact vanhu vakuda kutoti ritsve, ripere, ritsakatike. Ndizvo zvinoita upenyu hwemunhu. Iripo nguva yekuti unenge uchibluma, upenyu hwako huchifamba zvakanaka, kumabasa uchiri nesimba, uchiri kuti ukasvika pabasa kunyange nevakuru vebasa vanenge vachikufarira, kunyange nevaunenge uchiita navo mabhizinesi vanenge vachifara nekuti unenge uchiri nemari. Asi muupenyu inogona kusvika nguva yakafanana nemuti uno yekuti unopedzisira usisine simba, kunyange ukakanda CV hapana anenge achada kukutora pabasa. Ehe, qualification, maqualifications unenge unawo, degree unenge unaro, but degree rako nekuda kwemakore aunenge wasvika hapana anenge achakuda pabasa, hapana achange achada kushanda newe. Unenge wakunzi ah, vachembera. Ndo zvakafanana neupenyu hwemuti uwu, hunogona kufananidzwa neupenyu hwedu. Chii chaunofanira kuita? Ziva kuti rimwe ramazuva uchange wakadai. Kana uri musikana, ichasvika nguva yekuti kunyange nevakomana vachange vasingachade kukumisa. Kana uri mukomana, unenge wakuti ukamisa musikana anokubvunza kuti sekuru imi, ko vazukuru mavasiya nani? Inguva yakafanana neyedanda rino iri. Nguva iyoyo inosvika. Saka iwewe unofanira kufambirana nenguva. Panguva yako yaunofanira uchishanda, usave neunyope. Panguva yako yaunofanira uchi, uchi, ucha, uchawana mukomana anokuroora, usatsvinyira vakomana vese. Wanawo mukomana waunoona kuti uyu mukomana anogona kuva neramangwana. Runako here? Kutsvuka here? Uno muviri wakanaka here? Zvisakunyengere kuti ufunge kuti ucharamba wakadaro. Uchasvika pekuti unenge wakupedza mwedzi wese pasina kana mukomana akukomenta, pasina kana mukomana akumisa. Shandisa nguva yauinayo usati wasvika panguva yakadai. Nguva yekuti hapana anenge achakutarisa, nguva yekuti hapana anenge achada kuswedera kana kumira pedyo newe.